owning a car in Zimbabwe is like a crime. It's more like a crime. Azvakamira zvakanaka madzadiwa ndikuona vana veZimbabwe vakawanda vari kuchema nenyaya dzatiri kuona idzi dziri kungotenderera idzi. Pane chimutemo chakaiswa ichi chima licenses achi. Zvanetse. Saka ndiri kuona ndosangana nemumwe munhu ari kucomplaina panapa and people are actually complaining. Zvekutodaro mwari kuti owning a car is a crime. Approx 85% of import duty, you buy same car for government when you import. $500 my number plates. Urukunzwa pana nyaya yacho ka. $100 zinara insurance ZBC per term. $4 toll gates. $1 parking. $60 toll fees. Then ZRP council and VID vani tax yavo. If you own a car in Zimbabwe, urimbinga ndo kwa zvazosvika manje ndo zvinhu zvakutaurika panapa kuti kana uchinzi you own a car yo ma problems acho akawanda zvinhu zvinenge zvichitaurika pacho. It's a lot. And umwari kutoti aid portals and car maintaining fees, fuel, car wash, servicing the car. Urikuona zvinhu zvacho zviri kuitika pakaoma udwe. That's why someone here once wrote a thread on why you shouldn't own a car with $400 income. For sure. Shandra mari yako 400 pamwedzi kana kuti less than that pamota pamirwe siyana nazvo ma giants unochkorwa. Just forget about it. Because my problems uringo watozvitangira kutoti 400 garobis 100 wodira mazipetro mazhinji. It's something chekuti unongo kutotambira kuma giants. The funny thing chiri kuitika panyaya idzi ndechekuti vanhu chimwe chavari kuzocomplaina ndechekuti now chakubowa kuti unobhadhara mutero wacho ZBC wekumba you have to pay. It's just that iko zvinezvi havasi kunyanyisa kutrace zvavaimboita kana muchinyatso remember vanhu kana makamugara muZimbabwe unonokerwa door to door vachitarisa vachiongorora vachifamba vachiona kuti haufa zvimamutero izvo. Saka unonga wabhadhara kuti uri kubhadhara ZBC license ku10 ufa kubhadhara nemota. Saka unonga wabhadhara ka2. That is kana une mota 1 kana une mota 4 kuna kuti ka 400 kako kuri kuvapa term. Mari yaise kuti ichi kana kuti i-tax iyoyo ndo tax dzacho manje. Kana une mota dzako 5 kana une mota 10 ngozati pa term rega uri kuvapa 1000 plus mutero wepamba we radio something yawo wepamba zvokuti auione iyoyo vanakana basa nazvo izvo. Kungoti vakwanise kungofanda zvimapropaganda zvavanenge vachiita zviya chete napana chimwe ndo zvavanenge vachingoita. Mastations avo akadestroya kudhara madhezi ayana naJonathan Moyo. Type of propaganda yaigadzirwa paipa asi easy ye ainyatsobika propaganda vachibika propaganda kusvika vanhu vatoluza interest nazvo. But because iyo inational manational anofanira kunge achi focusa nezvinhu zveculture nezvinhu zvinenge zvichiitika munyika noti kufocusa nemaindividuals kana kufocusa nemapolitician kuti mapolitician vanoenda vosvika vano capture zvinhu zvakaita sana ZBC. Hazvifanira kudaro. Kana vachicapture ngavacapture tumwe tusina nebasa nese not manational because unenge wadigirina vanhu zvisiri izvo. But pakaitika izvozvo vanhu vakangoluza interest vakatanga takuona zvimwe. Ndaso izvozvo ukuona kuti vanhu vamwe vakungofocusana nemanetflix mwantongoisa dishi akufocusa nazive kuti it's something chekuti vanhu vaifanira kunge vachifocusa nezvavo zvemunyika. Pakadai patone maprograms kukatarisa kudhara paiswa zvinhu zvakasiyana ana studio 263 ana tiri parwendo zvinhu zvakawanda zvaiswa paipa. But because of ameno nyaya dzekuzodzi mari chinji ameno zvezvakangoita propaganda ndo dzakadzanga kutongo overtake dzichingoenda kumbera pasina mutambo wekuti vanhu vanouyawo vachigarira paipa vachiziva kuti every musi wakati tikunda tichinyatsonoona. Even ivo pachavo vanozviziva vakatotarisa chazvo kutarisa kuti vanhu vangani vari connected vanenge vachiona vanenge vachibroadcasta zvinhu zvazvo vanoona kutadza kuti kana 1000 vari kuona.
ndokana chitarisa kazhinji vanobroadcasta zvinhu payoutube vakatozozvona kuti kuyoutube akumirwe panapa chinzi 2 people watching 2 chete ndopanonga chivange kana 5 people watching. Tarisai kana kayoutube kacho kavanako kanenge kachitonzwisa tsitsi but chinzi ndoye national iyo because of propaganda. Manje kunuko kuti vanhu vanokudza kuti hatuye chasara unless kana musatozonzi takutongobatirai kuti mungobhadhara mari dzacho muchiende because pamwe akomana apa vari kunziwo futi panapa unleaded hatichagara yakabviswa. Ani makazonzwa nyaya yekuti unleaded fuel iye inogara mutenge yekuti iwo waiti kana kuti ukadriva atiti uchifamba long distance uenda kana kumusha ndo fuel yenyewe ndironaona yavari parwendo hakusina izvo. Saka izvozvo maproblems aripo zvandakanzwa nevazhinji vanogara vachirova malong distance vataura kuti pandaifamba 14 kilometers izvozvo ndakurova 12 kilometers nelita. Umautaura kuti inini pandairova 10 kilometers nelita ndakurova 8 kilometers nelita. Murikuona manje kwani nyaya yacho. Saka zvakurwadza mwari kuti in South Africa set of number plates cost is $500. What makes them cost 9,500 in Zimbabwe? You see, 500 rands, it's $25, $24-25 set of number plates. That's South Africa. I don't know why is Zimbabwe zvese zvingori nikakungodhurisirana kakutorerana advantage because unoona ukatarisa kuti tarisa chero kupassport yacho iri kudhura zvese mutero yacho. You be like, what? Yeah, city parking, it's a topic for another day, but to be very honest, kune dzimwe nyika akutobhadhara parking. Zvimene kwavari kungotora zvima-policies vachiuya chingobayirira munyika. Go to South Africa right now, unopaka mota yako ponodeva. Hakunokubhadharisa mari yacho ndiani. Uya ipinda ibhodha pamuye muone kuti unoswera unotopinda mutauni ukapaka ukaswera mota yako iri parking yakapaka pasina kana hamboti yei shamari. It's for free. Unongopaka for free. Why vachirarama zvakadaro? Because they know kuti vanhu ava ndevedu. We have to do zvinhu zvinoita kuti vanhu vedu life irerukire vanhu vedu. Kwete kuita life yekuti munototi ngativayamwe vanhu vedu ivavo. Tivatorere everything mari yese. Ndo panenge pachide problem. Saka vanozoshaya kuti why vanhu vachiita hatred yakadaro kuti havadi kunzwa nezveZANU-PF. It's because of ma-policies yakadai so. Because uri kunyatsoona kuti zvinhu zviri kurinetsa hapana musi kugona kunyatsoti gadzira economy kana kuti vanhu vacho vanyatsowana kana income right but mato busy kubayirira ma-policies anoita kuti zvinhu zvirambe zvichioma. The funny thing tine ma-MP are useless opposition, very useless. Havakatombozvitarisi vane basa neupenyu hwavo chete. Yet next time ndokuona futi muchidzi mukuvhotera vamwe vanhu vakadaro sanga basa rezekutooneka wakarara muparliament tikakubvunza kuti ndiudziwo kana zvinhu 5 zvakataura muparliament you don't even know. And mimi you think kuti pamwe tete chivasupporteja kuti hatiswera tichikuupdate kuti ninga zitaura zvakati muparliament. We do that almost every day here. Tichitaura kuti ninga taura zvakati ninga contribute zvakati so that mugara muchiziva. They are doing absolutely nothing. What they are doing right now, they are pressurizing the government kuti ivo vange vachipuhwa mari dzavo. Tipe mari dzedu. Wedzerai ayo malone edu chinchi chakatira kuti aiwa tikuvaka nyika tikuita developments tikudidi developments dzipi dzavanenge vachiita dzavanoziva. Development yekutaimira kungoti ngapuwa tenda votongoenda votonoombera maoko kuti zvaita. Mwakambobuda chiti pomona uko kwakadhako ngati ikoko tinovadzinga vari kubira nyika pasina nguva diki batoenda kutoti aiwa you are doing a very good job hapana pari kushandwa pari kugonekwa because of zvatochinja. That was before mani achitaura kuti ngatiende tinovadzinga kuvarita corruption. Hatisina kuzoona ida chipuwa mari but takasongoona tega kuti ichazomboita kuti munhu aende apo paground pacho papo otosvika atanga kuvarumbidza kuti zvavari kuita chii chakadaro ichocho. Mwari kuti it's a chance we have been given to do a Kenya revolution asi neumbwende hwedu ma1. Let's suffer more even
cooling our legs etc will suffer. I think is not to deserve kuti vanhu vaite something like that. I'm not saying kuti endai munodaro, but ndikutaura kuti it's something ndo mamwe ma-issues muZimbabwe kuti zvinhu zvinge zviri right, zvinge zvakanaka muno. Vanhu vakufanira kuchishifta kubva papfungwa dzaidza kuti handi vaida mademonstrations kumoenda kudemonstrate on behalf of a politician. It's nonsense. Sei vakadaro mapolitician ngavazvionere, but nyaya yekuti pakaitwa something ndekuti hamusi kufara, it's something ndo zvinhu zvinofanira kuti kune vanhu vacho vane mamwe madepartments vanokuti guys handinotaura nevanhu ava, let's go and confront them kuti hatisi kukurambidzai kutaura mari yemataurei, hatisi kukurambidzai kuti mukutaura kuti mukuda mari, but tikukurambidzai kuti musadhurise zvinhu izvi hamuchaweke mimi. Ndiye chii mari yese yamu 30 ndiye chii mari yese iyo yamukutaura iyo yawandisa, it's a lot of money. Ndo zvinhu zvinoti vanhu vanofanira kunyatsogara pasi, because chimwe chinhu chiri kutoitika nje kuti vanenge vachitaura zvimapolicies zvimachii vanofanira kudzingwamo vaya kunzi avo ngabva ari kusajisa zvinhu zvisiriizvo. Hapana chinomboshamisa kutova jamukiro raiwa uyu ngabve ipapo. But Zimbabwe it's a different country just. Ndangoti dari kuona panapa ndikuzivisei nyaya iripo kumana. I mean, munoonawo sei? You tell me what you think in the comment section.